Pachipamwe hama vadikanwa, nhasi uno tiri pana Exodus 38 wemakumi matatu netsere kubva pandima yemakumi maviri neimwe kusvika pane ndima yemakumi matatu neimwe. Mwari aropafadze kuverengwa kuchaitwa shoko rake. Pfuma yose akavakiswa tabhenekeri nayo. Amen. Ndiko kuwanda kwezvinhu zvetebhenekeri yechipupuriro. Pakuverengwa kwazvo nokurayira kwaMozisi, vaRevhi vakaita basa iro vachirayirwa naItamari mwanakomana waAroni muprista, Bhezareri mwanakomana waUri mwanakomana waHuri worudzi rwaJudha, wakaita zvose zvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Ana Ohoriabhi mwanakomana waAhisamaki worudzi rwaDhani, muvezi nomubati wakachenjera nomusoni wezvakarukwa zvitema nezvishava nezvitsvuku nemicheka yakaisvonaka. Ndarama yose yavaibatisa nayo. Tava pavhesi 24. Mabasa ose apaimba tsvene, iyo ndarama yezvipo, aive matarenda ana makumi maviri namapfumbamwe namashekeri ana 430, zvichienzaniswa neshekeri rapaimba tsvene. Nesirivheri yaivo vakanga vachiverengwa paungano aiva matarenda ane 100 namashekeri ane churu chimwe na 445, zvichaenzaniswa neshekeri repaimba tsvene. Munhu mumwe nomumwe wakaripa bheka rimwe, iri hafu yeshekeri rimwe, zvichienzaniswa neshekeri rapaimba tsvene. Mumwe nomumwe wakadarika kuna vakaverengwa wakanga ana makore 20 kana wakapfuura makore iwayo, vakanga vari varume vane zviuru zvina 603 550. Half shekel yeatonement ndoiri kutaurwa pavhesi 26. Namatarenda esirivheri ane 100, vhesi 27, aiva okuvimbisa nawo zvigadziko zvapaimba tsvene nezvigadziko zvechidzitiro. Zvigadziko zvine 100 zvakaitwa namatarenda ane 100, chigadziko chimwe nechimwe chetarenda rimwe, namashekeri ane churu chimwe na 445. Wakaita zvikorekedzo zvembiru, akafukidza misoro yadzo nokuzviitiravo zvindori. Ndarira yezvipo yakanga ina matarenda ana 40 namashekeri ane zviuru 2,400. Nayo wakaita zvigadziko zvomukova wetende rokusongana neatari yendarira nechakarukwa chayo chendarira nenhumbi dzose dzapaatari nezvigadziko zvose zvoruvazhe rwakanga rwakapotedza nezvigadziko zvesuo roruvazhe nembambo dzose dzetabhenekeri nembambo dzose dzoruvazhe rwakanga rwakapoteredza. Amen. Aiwa, ini toda kungotaurawo gakava, nokuti mukati mokutenda tina magakava akawandisa chaizvo. Kutenda zvichienderana nekuti uri kubva kupi. Makambonzwa ndichitaurawo pamusoro pebeginner stage, ndakataurawo pamusoro peintermediate stage, ndikati kana wapfuura ipapo, hwaro hunenge hwaitwa pamusoro pekutenda kwako pabeginners neintermediate. Intermediate ndio inozokuudza kuti uchananga nekupi, doctrine rauchatevera nderipi. Kana kuti hautongotevera madoctrine aripo, unosarudzawo nzira yako yokufamba nayo wega, zvichienderana nekuti zvaunenge uchinzwa kubva pamashoko zvinenge zvakadii. Ndakati ungwaru hunobva kuna Jehovha hubve kuvanhu. Isi tinongotaurawo zvatinotaura kuti muvewo nechimwe chamunoziva pamusoro pedu uyezve nepamusoro peshoko raMwari. Zvandatumwa nazvo nezvandinotaura, zvamunonzwawo kune mufundisi wenyu ndezvimwe izvo nezvaanotaura, ndizvo zvatinenge tinazvo, asi sarudzo iri pamuri. Nekuti chakakosha ndechekuti imi muvavarire kudzidza shoko raMwari. Musazoti takanzwa muparidzi Gwendoizhira achiti, kana kuti takanzwa muparidzi Anoti achiti, kana takanzwa mumwe wavaparidzi vakuru vachiti. Kwete, tiri kungokupai
Hauende kudenga nokuda kwaPeter kana kwaSifasi. Hauende kudenga nokuda kwaPauro. Hauende kudenga nokuda kwaBhanabhasi kana Johani kana Jakobho. Unoenda kudenga pamusoro pezvawakatenda nezvawakaita. Ngazvive zvitsvene zvakarurama zvaunotenda. Saka pane musenzekete, pane juti ipapo rekuti iwo wakafanira kuongorora. Makaenda kuchidzidzo changu chandakambotaura pamusoro petsamba kuna Teofiro, Luke 1 verse 1 to 4. Muchadzidza zvamunofanirwa kuita pamusoro pemusenzekete uyu. Mazvinzwa? Pamagakava handichatarisa pane zvinhu zvandichataura pamusoro pazvo. Igakava reSabata negakava rekupinda musi wesvondo. Iroro handisi kuzoritaura nhasi. Asi ndikuda kutaura pamusoro pegakava rakawanda. Igakava reTebhenekeri. Makanzwawo zvichinzi miviri yenyu ndiyo tebhenekeri yemweya mutsvene waMwari. Miviri yenyu yakavakwa naMwari kubva pamadhaka nechii? Nomweya waakaisa mamuri imimi. Zvikanzi Satani akauya akaita sei? Akamwaya mashawi. Mweya wenyu namashawi zvakakurirana pamwe chete mukati metebhenekeri imwe cheteyo. Asi zvinochonetsa panyika ndechekuti mashawi ndo akubata simba. Naizvozvo vane simba mukati meupenyu hwenyu ing'anga. Maprofita ari n'anga. Masvikiro, masatanists. Zvose izvo zvinobata ushe mukati meshoko renyu, mukati memwoyo yenyu, mukati metebhenekeri dzenyu. Asi shoko riripo ratinofanirwa kunge tichiverenga tichinzwa kuti rinoti tichizvigadzirisa toga nzira dzatinofanirwa kufamba nadzo. Tebhenekeri yakakosha. Mukati metebhenekeri takada kuzvitarisa isusu. Pane inonzi ruvazhe rwetebhenekeri, outer court iyaya. Mukati meouter court mune zvinhu zvakakosha zvirimo. Zvinoti mbiya yekugezera maoko namakumbo yavaprista yakanga iri pakati peatari yokupisira nemusuo wetebhenekeri. Muri kuzvinzwa? Tebhenekeri chiiko? Vazhe iri kunze iyi yakapoteredza tebhenekeri yamuri kuti tebhenekeri iko zvinezvi. Haiziriwo tebhenekeri. Iwo mubvunzo. Tataura pamusoro pezvinhu zvakakosha zviviri zviripo. Atari yakanga iri yebronze, yakanga iri yendarira, yakanga iri yokupisira. Kozoti mbiya yokugezera kwavaprista kana vobata basa. Zvikanzi apapo wakupinda mune kamba kanga kari mukati mevazhe kamuri kuti tebhenekeri ikako. Inini ndinoda kuita nharo ipapo. Ndokuti nzvimbo tsvene yamunotaura kuti tebhenekeri itebhenekeri hongu. Asi nzvimbo tsvene ine zita rayo. Mungati kana uchireva kuti nzvimbo tsvene ka ndizvozvo ndo zita rayo, ndikati hongu ndizvozvo. Ini ndinoiti nzvimbo iyoyo tende rekusonongana. Ndiyo nzvimbo tsvene. Munzvimbo tsvene manga mune chiko? Mune chigadziko chemwenje. Makanga mune atari yezvinonhuhwira. Makanga munewo tafura yokuratidzira. Tafura yezvingwa zvokuratidzira. Tafura yokurangarirwa. Tafura yechi? Yekuvapo kwaMwari pakati pedu. Izvozvo zvinhu zvinokwanisa kuti confuse izvozvo. Kana takupinda pane mumwe mudziyo wakanga wakakosha takupinda munzvimbo yamunoti tsvene tsvene. Mudziyo iwoyo wakanga uri jira raipatsanura
nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Uyu mudziyo rakanga ngori jira rairembedzwa semamwe majira ose akanga akapoteredza tebhenekeri, nyangwe neakanga akapoteredza vazhe yetebhenekeri. Asi mudziyo uyu wairembedzwa wakanga wakakosha, namagadzirirwo awo akanga akasiyana. Manzwa kuti panga pane mhizha yaiita izvozvo yainzi Ohoriabhi. Ko munzvimbo tsvene tsvene manga mune chii? Zvikanzi ndimo manga mune areka yaMwari. Areka yaMwari yakanga ine chifunhiro. Pachifunhiro ndipo panga pane ngirozi mbiri dzakanga dzakatarisana, dzakasimudza mapapiro adzo akabatana. Zvikanzi pakati padzo ndo pakanga pane mwenje waMwari, kubwinya kwaMwari. Mukati meareka yesungano makanga mune mahwendefa maviri akanga ane murawo. Zvikanzi pane mumwe nguva makazoiswawo kana kuti pakazoiswa parutivi payo areka, mukati menzvimbo tsvene tsvene, mbiya kana kuti hari yakanga ine mana yaidyiwa murenje, netsvimbo yokutungamirira yaAroni. Zvikanzi yakaiswa parutivi, yakanga yaita maarimondi nokubuda maruva. Muri kupanzwa kapo? Nhasi hatisi kude kuparidza zvedu, asi ndingangotaura pamusoro pekukosha kwezvinhu zvose izvozvo. Kana uchibva kunze, imi makaitwa vaprista kupfurikidza nemuna Kristu. Kana muchibva kunze kwamuri kubvawo, rangarirai kuti muri kundosangana naMwari. Vavariro yenyu ndeyo yekunopinda munzvimbo tsvene tsvene kuti munzwike, nekuti zvinonzi suo renzvimbo tsvene tsvene rakatsemuka napakati. Uyo mudziyo uya wandanga ndichiti wakakosha, wairembedzwa, zvikanzi wakatsemuka napakati pazuva rakafa Jesu Kristu, mwanakomana waMwari, paakaroverwa pamuchinjikwa. Zvikanzi pazarurwa kunzi vatsvene vachikwanisa kupinda mukati, vaise nhuna dzavo kunani, kuna Mwari. Ishe Jesu agovareverera. Hongu, tinoda murevereri, nokuda kwokuti tinotadza. Asi kana wava mutsvene, wasvika panzvimbo yakadaro, wakutaura direct naMwari. Ndizvo zvinotaura Ishe Jesu Kristu. Zvikanzi ina handichakukumbirirai, imi makukumbira moga, nokuti Mwari anokuzivai nokuda kwangu mune rudzi rwouprista rwakafanana nerwangu. Saka munokwanisa kuuya pamberi pake muchikumbira zvamunoda, iye agokupai, ini ndisina chandataura. Muri kupanzwa ka? Vavarirai kusvika ipapo kuti dzimwe nguva zvinhu zvamunotsvakisisa nemwoyo yenyu zvipindurwe. Musaite zvekunotsvaga kun'anga kana kuna Bhaari. Uchipinda muvazhe, pakanga pane atari yokupisira. Atari yokupisira inoreve chiko? Ndo mabasa enyu ka? Mabasa enyu ngaave akarurama, ndo kupisira kwamunoita kuna Mwari. Mabasa amaoko enyu, zvamunovangira namakumbo enyu, zvamunobata, zvamunoita, zvamunotaura, ndo mabasa enyu iwawo, ngaave akarurama, ndo amunopisira kuna Jehovha. Kana mapisira mabasa iwawo, kana achienderana neshoko raMwari, matopfuura nepanzvimbo yekugezeswa kwamaoko namakumbo zvaitwa navaprista. Manatswa neshoko raMwari, matonatswa mapfuura nepane Livha iye. Munopinda munzvimbo yekutanga kuburikidza nesuo rekutanga. Makukwanisa kupa minyengetero inogamuchirika kuna Mwari. Minyengetero yenyu inoda chiedza, inoda zvingwa. Kunamata kawo, makukwanisa kunamata Mwari, makukwanisa kuimbira Mwari akateerera. Nekuti pane kumwe kuimba kusina maturo, nyangwe muri kuimba mahimwe emukereke. Pane kumwe kuparidza kusina maturo, nyangwe muri kuparidza muchishandisa Bhaibheri.
Pane mamwe mabasa amunobata asina maturo, nyange makatarira Bhaibheri, nekuti hamuna kuchena isi, hamuna kushambwa neshoko, hamuna kuvandudzwa neshoko. Muri kupanzwa kapa? Naizvozvo hamukwanisi kupinda mutende rekusongana naMwari. Tende rekusongana iri ndoda kurivandudza. Nzvimbo iyoyo, nzvimbo tsvene, ndoda kuiti tende rekusongana. Nzvimbo iri pamberi iyi inogara Mwari ndiyo inonzi sanctuary, ndiyo nzvimbo tsvene tsvene. Muri kupanzwa? Ndimo mune kubwinya kwaMwari. Hakungopindwa zvokumhanya, asi kusvika panzvimbo tsvene apa kwakanaka, nekuti kana iri ivazhe iyi, muvazhe uyu mune vanhu vakawanda, kana navaprista vanenge varimo vachishumira. Asi kana munhu aipinda, kana muprista aipinda ari oga munzvimbo tsvene, makanga musingapindwe negurumwandira ravanhu, maipindwa nemunhu mumwe chete. Icho chinhu chakanaka kuti muvavarire chinhu ichocho, chokundopinda muri moga, makashambwa, makanatswa, kuti mutaure nhunha dzenyu pamberi paMwari. Tafura yezvingwa zvino inoreve chiko? Zvikanzi yanga ine mazita avana vaIsraeri, madzibaba aIsraeri. Muri kupanzwa? Ndo tsika yenyu yamakanga munayo savashona, samarudzi ose avatema, ekuti munonamata kupfurikidza namadzibaba edu. Ndizvo zvingwa izvozvo izvo. Pamaipira paya muchiti nhingi atisvitsirawo kuna nhingi, atisvitsirawo kuna nhingi. Ndizvo zvingwa zviri apa izvo. Asi chitarirai, zvingwa izvozvo zvaireva kuti madzibaba enyu akanga akarurama. Mukuzvizwa? Madzibaba enyu anga akarurama. Zvino zvatisingazivi kuti anga akarurama here kana kuti kwete, nokuti taisingazivi kuti vaibatei, nekuti vanga vane kutadzawo kwavo. Chakudiwa apa ishoko raMwari, kuti minyengetero yedu isvike kuna Mwari. Shoko raMwari, kumwe kwese kuti agona kwatabva. Shoko raMwari rinofanirwa kunge rakavhenekerwa nemwenje. Zvireveiko? Zvichiratidza ruzivo noungwaru nouchenjeri hwamunawo pamusoro peshoko raMwari. Iwawo ndingati mano okururama, kana tazvisanganisa. Nyengetero yenyuwo inofanirwa kuita zvimwe chetezvo. Kana nyengetero yenyu iri yomweya, maona ka? Andikambokudzidzisai pamusoro paNikodhimo naJesu, kuti Jesu akataura kuti kana musina kubhabhatidzwa nemweya nemvura, kushambwa nemweya nemvura, hamungapinde muumambo hwokudenga. Ndakati hadzisi mvura dzapano pasi idzi, imvura dzinenge dzabva kudenga. Ndidzo dzinotishamba, zvichimirire chishoko iro rimwe chete iro Bhaibheri ramunoswera makabata, ndiro rinotishamba. Bhaibheri rimwe chete rine shoko, rine mweya waMwari. Ndakati imi kana mazovi chimasta chigemu ichi, munenge mava savaprofita. Munokwanisa kutaura zviri mberi, munokwanisa kutaura zviri shure kwamusina mbobvira mabva. Munonzwa mageti yuti achitaura kuti taura kwawaswera. Imi muchakwanisa kutaura kwamusina kuswera, zvigova zviri right pamberi paMwari. Mugotaurawo zviri mberi kwenyu, zvigova zviri right pamberi penyu, pamberi paMwari. Pamusoro pazvo, shoko renyu richava nesimba rokuti izvo zvamataura izvo zvichagoitiwa naMwari, nokuti ndiMwari unozadzisa mashoko avaranda vake. Hakuna kuti zvanga zvokuudzai kudai makuda kutanga kufunga kuti mourayana sei neshoko raMwari. Kuti ndakangotaura kuti nhingi chete watakavenga uya uya, Mwari zadzisai zvandiri kukumbira, achabva agurwa naMwari. Aiwa, hazvizvo chinangwa cheshoko raMwari. Asi Mwari unokwanisa kuzadzisa mashoko enyu nokuda kwekuti maita zvimwe zvinhu zvose zvine mano aMwari.
mano outsvene okururama. Ko tafura yeincense, tafura yezvinonhuhwira iyi yakanga iri yei? Rangarirai kuti namazuva iwawo kwakanga kusingangopindwa zvekutamba kwakanga kune arekawo. Nyange vanga vari vaprista vaimisa zvose izvo, asi kana zvagadzirwa zvazodzwa zvazvitsvene, basa raMwari raakutanga, kwanga kusingapindwe. Vaingokwanisa kupinda mumwe chete, muprista ndiye aikwanisa kupinda munzvimbo tsvene nokugadzira, nokutungidza mwenje, nekugadzika zvingwa, nokuita sei, nekupisira zvinonhuhwira. Maona zvichiratidzawo kuti patava nhasi uno mumwe chete anotisvitsa pamberi paMwari. Ndosaka kwaipinda muprista mumwe chete akanga ari mukuru kupfuura vaprista vose, ndiye ainopinda munzvimbo tsvene tsvene pazuva rokuyananisirwa. Kuyananisirwa kuitwa seiko? Kuva rumwe kana kuti kuva mumwe naMwari wedu. Hakuna imwe nzira yatinokwanisa kuva mumwe naMwari kusara kwemweya nemvura. Muri kupanzwa? Kana tisina kunatswa neshoko raMwari, hatingambofa takava mumwe naMwari. Kunatswa kuna mastage, kusukwa nokuva advanced nemweya. Saka zvichinzi Johana wakauya nemvura, Jesu akauya norubhabhatidzo rwemweya. It's a progression. Hazvizi palevhel imwe chete, kwete. Unotanga washambwa nemvura wozoshambwa nemweya. Uru rubhabhatidzo rwemweya nemvura. Asi zviri kuitwa nechinhu chimwe chete, ndiro shoko raMwari. Saka muteuro yenyu kuti ive inonhuhwira pamberi paMwari, inofanirwawo kushandisa shoko rimwe chete. Inofanirwa kunge iri yomweya, ndiyo muteuro inokurumidza yapindurwa naMwari. Mwari anokuzivai, Mwari anokuzivai. Asi imi makafanira kuziva Mwari. Zvikanzi zvinopiswa izvi zvaipfuura nepachirembedzwa ichocho ichi chatinoti chidzitiro, zvichipinda pamberi paMwari kusvikira musi wakazotsemurwa napakati. Zvikanzi hatichaenda nemuprista mumwe chete, hatichaenda nekuna Jesu, asi ndizvozvo tinoenda nekuna Jesu, nokuti Jesu ndiye shoko racho. Tinoenda nekuna Jesu shoko. Asi zvakunzi chi? Imi munokwanisa kubosa Jesu kana makakwana nezvinhu zvose. Musvike pamberi paMwari, mupe nhuna dzenyu nokubudapo. Mwari ndiye achazokutongerai. Gakava rangu riripo pamusoro pekuti nzvimbo tsvene ndiyo tende rekusungana. Pamazuva avo ekare, nzvimbo tsvene tsvene yakanga isiri tende rekusungana. Nyangwe kubwinya kwaMwari kwakanga kuripo pachifunhiro chaMwari. Kumira pamberi muchipisira zvinonhuhwira nguva dzose kuna Mwari, ndiko kusangana naMwari kwaitwa navaprista. Zvinhu zvese taizvichanela kuburikidza nemuprista mumwe chete. Zvikanzi Zakaria muna mazuva ake okushumira mukati metebhenekeri yaMwari, zvikanzi wakaona ngirozi iri kurutivi rworudyi rweatari yezvinonhuhwira, zvikanzi minamato yako yose yanzwikwa. Zvikanzi naDhavhidhi wakataurawo pakuchema kwake kumapisarema, I think Pisarema 143, 144, 143 I think, or 142. Zvikanzi kusumudzwa kwamaoko angu ngakuve sezvinonhuhwira pamberi penyu. Neminyengetero yedu ngaivewo sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Asi hazvitangire pakungonyengetera, zvinotangira kure. Zvikanzi mukadzi aungosvika usingomubata zamu, wobva wati ndakuda.
kana kungosvika uchingomubvisa hembe wobva wamubhinya wobva wati ndakuda iwe, kwete. Zvikanzi unomuvambirawo kure, ndo runyengo runodikanwa panzvimbo iyi yatinoti tebhenekeri. Bvirai Mwari wenyu kure nekuita zvinhu zvakanaka nezvakarurama. Ndichataura zvangu pamusoro pesabata ndigokuudzai kuti sei zvakaoma kubvira kure, uyezve sei musikana achingogara achingokurambai nepakutanga, nekuti vasikana vekwedu vakanga vasina kutaurwa kunzi kana mukomana akangoti ndokuda wobva wati ndinokudawo, hatibva taende kumba kwenyu ndinoita muroora wamai vako, kwete. Zvikanzi munhu aitombotora nguva achifimba, pakanga pane process kana kuti procedure yakanga iripo yekuti nyange akapfimba akati akuda musikana, anga asingazouya kumba kwenyu kusvikira wabvisa roora, wazivikanwa navabereki vake, ozopuwa zuva rekunzi anozouya kumusha kwenyu kuzogamuchirwa namai vako kana kuti nevanhu vokumusha kwako. Amen. Vazhe ivazhe, tende rokusungana itende rokusungana. Nzvimbo tsvene tsvene inzvimbo tsvene, zvakasiyana. Ndipo patinoti sanctuary nzvimbo tsvene tsvene, tende rekusungana nzvimbo tsvene, nevazhe courtyard yaMwari. Ndipo pandinogomera nhasi uno. Mwari akomberere mashoko akaverengwa nenhaurwa yaitwa. Amen.